Ojo! What's good YouTube? This is your boy Praise _ dude. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time, please make sure you like, comment, share, and you subscribe to my YouTube channel for more and more content. You feel me? So today we're chilling here in the park in Tagagarapanapa, my love beds or my love chi. We don't know and we don't get. But firstly, I just want to appreciate you guys for the love and support that you've been showing me. TikTok is going crazy. I think if you are watching this video today, by tomorrow or Square Mambana, day after tomorrow, we'll be on 50,000 followers on TikTok. That's huge. And then if you are watching on YouTube, we just reached 27,000 and we are on our way to 30,000. I think, or I'm sure this January, by the end of January, we're gonna reach 30,000. And then by Square Mambana, or I don't know, but the last time that I checked, we were on 47k TikTok, and we are moving like gaining even 1,000 or 2,000 per day, which is crazy, guys. So I just want to thank you guys for your love and support. To appreciate us, guys. Also, guys, Mukona today is something different. Today we holding a DJI mic. So you see this thing, guys. Chino dura. Cameraman, show them. Maona. Chino dura ish. But you all wondering which ndakashona say. So pane fan. Tatakati fan supporter. Team family muno wachona right. Because Messi am a family nigga. Ameno kwa ari kudzoko but what I know is aruchano mune. Akati praise ndakutengera ma mics. Ma mics akatengwa South Africa. I think in the next vlog kuya mangwana or today chatono machona matura because they were delivered kuna Kimitanaga tatono matura amba wachone wana right right. Target unboxing, but that video is coming. Stay tuned and make sure you go and watch it and check it out. Saka mic atabatinga wanafanya. They are over 150. Makapenga guys. Anyways, aisonya ndakwanza nyaya. Today ndakachila naona nopadapo. Koma kumetwa. Tadiwa. Tadas kokuno. Notando. Okay, so idin asonya tamsa ngoa yenyu kana kutamsa time yenyu zvakanyanyisa. Ini ndo tamba ma games akasiyana nema couples nice. Chikofunza ma questions zvirimo mukurarama. Zvishamiso zvinotyisa zvinoyera zvikwatete tiuda. Zvese zvakasiyana. Ndizvo zvanenda zvanejivunza vanhu vanota se vanofambidzana ndika. Aiwa ndanzwisisa. So ndatanga kuvunza nini? Chichikaro kuplay chimo. Ndangosangana naye saka ndangonakiwa nezvaangari patakasangana pacho ipapo. Okay, ndiwe kwa Jammaster takasangana mutaunda. Jammaster chingwimbe? Amazono ndane time. Aminoti ndapedza kunzwa song yake kudhara pane time. Oh, Jammaster chingwimbe? I don't listen to his music, so I don't know. I'm curious now. Ntiriranga. Oh. Okay, masinzikira guys anza Jammaster angu ndomfarira but Papa dropa hello mwari like I don't even know what's happening to him or what's happening to his career, but Papa kapedza kufonera mwari anoti yakata missed ko hero I don't even know, but after anozombopera dropa, you feel me, kokuno kuchero mre face Nangofarira ma looks ake because when I date for looks. Shit, she says she dates for looks, so zviroti kana wakashanda ngecameraman wangu au kwasodana naye Ndikwanise. Oh, amudusekirwa vana. No. But for you guys, ukadana nemunhu ane ma looks ka you get that confidence yekuti ndiye munhu wangu uyu. Maiza unomwana kuti ukadana nawo unongochinza ndiye munhu wako ero aunongosika because kune shamwari dzoseka. I used to say I don't go for looks, but I don't know ama looks akakosha. Kune shamwari dzoseka kunzo. Yeah, I know, but ndazvese. Plus kusekirwa vana kuchikoro. Yeah. Chinzi mwana akafanana na mai vake kana baba vake mhando. Apa munhu angafananzwa naye anenge akashata. Jesus. Ini zingoma out of 10 muno makavimbika zvakaita sei? I think 10/10. 10/10. Kokunoko. I'm faithful. Zvekudaro. Out of 10. 10/10. Yeah. We got a couple yakavimbika, yakatendeka 10/10. You feel me? Ku imimi out of 10 munotrasta munhu wenyu zvakaita sei? I give him 5. Ndombiro miteka kuti chausembi chana munomba chi? Ndompa hangu 5. 5. Kuno. Ndopa hangu 9/10. 9/10. 5. Yeah, 5. Why 5? I don't trust him. Like I do but phone yake, so I don't trust him. Oh, adine phone. Nari mbosha. Adine phone yake. Oh, yeah. In the last episode, guys, I told you guys, okay, before I go, come on, not seeing any actor.
indoti pesene nayo mchana because asitata munhu kumbira phone ndiri busy nefone. Ngori busy nayo. Yeah. Ko you wacho nayo wachinomtrust 9. Which means wangosiyo ka 1k room for disappointment. Yeah, keke ngoto awuzonyaso washuwa 100% but panika ka doubt keke onengona ko. Okay guys, you know what? I always tell people kuti my name is Prince Makara and I break relationships for a living. Kuti ndishike sadza ndiwane breakfast kana kuti break slow or something or supper. Ndifara kutanga nda break ama relationships evanhu. So kutora kuno I think ndane about 2 days na kudya because the last couple that I had hapana ka that was the first people ndakasangana navo kuchitana vanhu ava and ndakagumbukira singaite because havana kuchitana vanhu ava. So siroti ndakatadza kubreak relationship ka andikwanisa kuwana mari yekuita sei yekudya sadza. Matobata. Yeah. Saka tiri papo panyaya yenhingirimbapo ka ndisikatotambisa nguva inoita inonzi loyal test, couples exchanging phones for 6 seconds to see kuti imimi hamuchite mudiwa wenyu here nekuona kuti imimi hamuchite mudiwa wenyu here. Ndafarira nyaya yekuzonzo mumataura kuti adobatirwa foni enda mumutrust. So zvanga zvakaipe kuti today tite settle the issue by kusettle watoita issue that you guys you gonna exchange your phones for 6 seconds. Zvinoti don't worry pa 6 seconds ipapo muchaba maona kuti you feel me vabvuma muri nemuridzo vaomberere maoko vabvumavo right. Indofone yenyu. Yeah. Okay, thank you. Ko yenyu kuno. Yeah, it's okay. Another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. You know where I am. I don't need to tell you, or I don't have to tell you. We out here. We chilling in Aspindale Park as usual. We chilling here in the Garden of Love. This is Harare Gardens of Aspindale Park. Wamuno kaba Harare Gardens. Nema kasara malaka bed. Yeah, numbers wanangu. So you know indo Harare Gardens yeko Aspindale. Yeah, ndakatomupinda. Andika. Saka tikuti susu atichachile kwa Harare Gardens. And also Zimbabwe ndiye kufenda mumozia mambo zonezonzo kuti asikuwataka government anika but is government yemuzimbabwe why is it pakauya ishow speed munhu wekunze uko makamubvumidza kuswima even mutown medu kubadza makamera causing confusion and stuff. But isusu mazimbabwean youtubers vana vevhu takatiwo macouples exchanging phones aya kana content yedu muharare gardens mugarden redu renyika chechero reharare haubvumidzwe kubata foni kana kubadza kamera, haubvumidzwe kuita mavideos, unotomhanyiswa nezvemasecurity zvinhu zvirimo zvoitenge zvekutambira mayezi zvirimo mu. Yeah, so I'm doing to observe right now. Apa zvotambira mazigi futi. What do you think? I think vanofana ngopa a room for everyone. Andika because they give respect kune ma content creators ma YouTubers ekunze. Isusu vana vevu mutaunti yamchomba haufamba kwakadeso uchivlog even making content for guys. Zvizoondirwadza guys. Tachikumbiro change government hurumende if kana pane change munokwanisa kuti zoti mutipo chiremerera as content creators or as YouTubers chatochikumbire ichi. Anyways, ndingazonyanya kutambisa nguva yakapera kare. Foni yenyu ndeinoika mimi. Oi. Yenyu ndo yababa ndeika. Oi, okay. It's okay. Don't worry. Okay, another day, another dollar. Couples exchanging phones for 6 seconds. We out here in Aspindale Park and we are about to, break this relationship. I don't know if I'm gonna be able to break it or if it's not gonna end in tears or end in joy or I don't know. But what I know is it's gonna end or it's not gonna end. I'm not sure, but I'm about to find out. Okay, so I don't think of Rofondiana. I think totanga of rangu yake. Totanga of rangu. Yeah. Alright. Saka zvacheda chavhurea uyu ovhura yenyu and then toona kuti amuna zvirimo here. So open the phone. Yeah man, we're checking. I hope you guys you can hear me clearly. What if ndakapedza kurecorda video roll and then I find out that I was not recording? Because it's my first time using this and I don't even know if it's recording or if it's not recording. You feel me? But what do you think, cameraman? Tavares, I talk about a foodie just in case. But anyways, you have faith in yourself. Yeah, if you open the phone, go to WhatsApp. Feel me? Yeah, I feel you. Yeah, you feel me? Yeah. Keep on feeling me. I'm feelable. I'm Feel me? scared. Yeah, don't worry. Go to WhatsApp. You search morning after, and then you clear Kanamashaya, and then Kanamashaya you search nudes.
kana mashaya you clear zvakare, kana mashaya you search sexy, I love you baby, money, thank you, love, I always tell people kuti go kuma emojis, tuma emoji netumusodzi mumaziso rero zicucumber repepo romerunda area, search everything mono tunobuda market zipososo iroro vanotumirana vanhu iroro. It's another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. People, they're always coming into my DM, TikTok, asking, how do we search? Okay, now WhatsApp, ask Meta, or cheaper, that's the way you find option you search is real phone. Can all taza, we are night to search. And also, inbox, I think I made a post on TikTok with guys, and tell me, I don't need friends. I'm just here to break people's relationships. You feel me? Huh? Son sent the message, hi. What's that? Wagwan? Are you okay? No, mrendi mbomvunza. Vunzai? Nomsandiani? Nomu? Andoshanda naye. Andoshanda naye. Shanda naye chimdedzoti baby. Anzi achadze ma weakness akunze ma baby. I think maybe ndakaita wrong text. Anzi maybe wrong text. Uchimudzoti ya single ndizoti weakness yako. Anzi makuza ma weakness muri single here. I think na uyu tomboita ma jokes saka pambacho ma jokes atizomatori seriously. And ndo matambire edu. Matambire kuita na baby. Na nomu. Yeah, chakatanga kushanda kare saka. Yo unotamba na nomu. Iye nomu chine weakmate. Yeah, she's a weakmate. As a friend. Yeah, she's a friend weakmate tungoshandira. Iwewe unombotambirei nemunhukazi iwewe nemusikana wako. Why do you guys play nevanhukadzi mimi nevasikana venyu? Ndo zvatiri kuramba izvozvo kuti haugonotamba nemunhu wako here, hamugonotamba naye. Kwera boda bo chimutindisendere manudzi yachiramba kusendera manudzi. Woti weakmate yako yekuti unosvika pamuti ndipo manudzi. Maidoserera makilogs emdara mamagi mabifere. Maidoserera flavor ipi manudzi aya. Anzi akaramba akati chisendwa nemusikana wako. Why are you like that, my brother? Look, manje, she's finished it. Aperero. What are you going to do with him, my sister? Jada say naye. Mumsi yaga. Esa chujai japo unongo wakaperera pane munhu. Zvinorwadza, you will be like unenge wakaperera, you will be over. You'll be finished, ne? Komane, amusida kuitsemura. Pererwa like no, zvinorwadza, chirega kuchema. Ndinono kuti I date one guy at a time. At a time, ndizvozvo. Yes, ndine zvimwe hangu zvandinokwanisa kuita but dating one guy is only option. Yeah. Ndizvozvo. Now guys, amu how do you feel sending I love you on 794,854.8? How do you feel? Are you shaking your I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Why are you doing that? It's so bad. So I'm so emotional for you. Skana. So sad. Anyways, your phone yenyu. Pachine need to go for a phone here. Guys, why do you shame? Chat, do you think we should open this one? Maybe for the sake of my viewers, let me just go in your phone as well. But why do you do that, my brother? It's very, very bad. You should not do that. Your heart should belong to one person. Feel me? Yeah, I know, but sometimes tinema pane ma situations ekuti anokupusha and anokutuma. Saka situation yakakupusha kana kutuma inde yekuzoenda kuna nono. It's like sometimes we anoita mamudzi ndikabva kubasa paipa. And sometimes unoita menyati unobeta mamudzi. I'm just like that. You should understand the girls, they are like that. My hormones. It's not like my homosexuals. Last time ndakatombonesana akatomboenda kumba kwawo, so ndakatomboenda 3 weeks. Zvakaoma. Anyways, go through the phone, film me and see what's happening. Zvakaoma guys. Kuite kwa mainyati na baba wakiki. Munoziva baba wakiki? Na mainyati. Mainyati. Ndo same situation iyoyo. Vaita mamudzu. Baba wakiki vakazonotsvaga South African. Vachibva vaunza
Blue Sick. Do you know it? Ndangoinzwa. Real. Okay, my brother, go to WhatsApp, search Morning After nudes 6. I love you, baby. Usabatikane, askana. Oh, search everything, my brother. You know what I'm saying? Morning After news, baby, I love you. Everything, pregnant. I cheat. I don't even know. Our chero. You feel me? Yeah. Kana money. Thank you. Kango. My love. Yeah. What else did that girl say? Claim it down comment section. Feel me? Feel me? Ndiri kuona wani anonzi Promise ndiani? Puro. He's my friend, my best friend. Bestie. Bestie. Bandikuona panapo uri kumudza kuti hanzi thank you nemari yakamusendera. Uficho akakusendera mari yakawanda, uficho handisi kuti akakusendera mari. Ko Puro ndi Bill Gates wako ere. Let's get this right. Ndiani kana ari chivhayo wako uri masiwa wako, you just have to let us know. Panapa. Tauda kutoudzwa Puro ndiani? Childhood friend yangu, of which my parents ake ane mari. Vane mari kumba kwawo? There's nothing much. Nyumba yanofungisa ka comment section kanonzi mune mari ke mumba kwenyu. Saka he was spoiling you. Yeah. Oh, here's the thing. There's no one who can just feed some broilers, you know what I'm saying, to just let them live like road runners. You can't be a road runner while you're being kept like a broiler. That's making sense to you. Aupuye ukuyosina kudya shamwari. But panapa you last time mswe Thursday wakati kuenda kunaona sister yako, but it seems like makatosangana boza rinozvo last Thursday wakazokasa kubuda aukamu kuti wakanaona sister yako, but wakapesa wakaita end up wana Promise. Saka yo sisi yako inonzi Puro ere. Sisi Puro. No. It's like we sizari childhood friend yangu, sister yangu inotomuzivawo. Saka you zikulinga balance me. Childhood friends, sister yako uri kumuzi yawo, but iwe wakabuda but inochiti kuenda kuona sister yako and then wakapedzera wana Puro. Zvakashata shuwe izvozvo. It's very bad. Ishumwari yangu apana kana chinhu chiripo. Iwewe chikuita zotamba nemufesi wako chii uyozonotamba naPuro? Munhu utangara ari busy uyu, angara ari busy. Anzonogara uri busy saka nini saka shamwari? It's not like that. Andamota ishe mamudzo ayo kuti ane mamudzo. Saka inini siri busy. Nguva ndicho ndikauya kumba tida kutotambawo. But manje ane mamudzo. But pana manje ndakutona kuti na Promise wacho mune message akatowanda asitombo. Arikufambidzana na. Wazara kufambidzana singaiti. My sister, we are beyond the time. We are not like Ethiopia. We are not beyond the years. Ethiopia iri muna 2018. Isusu tamana 2026. Tungo dai takamirira kufa. Takutosvika pakunova. So time is not on our side. You feel me? Time is money. If you wasting our time, you wasting our money. You feel me? Aikona kuita na beat around the bushes. Dindingwe rinonaka richakwewa rimwe kana rokoyewa rvanzi mavarangu asirefu. Madindingwe akwewana. Na Promise tinongoita majokes mamwe ari deep like totonga vanonga late but iya azitonga na uyu na anomu wanda majokes vachenga vari kufuleta. Iwewo naPuro ichauti friend yako maita majokes unge mukufuleta. Like tangojairana sevanhu vakakura vese jairana zvinhu zvatongo like dzimwe nguva inovaita sei? Ndobva yanodyiwa ikoko. Zvisinei, inini hangu let me judge quickly because I'm very quick at judging, you feel me? Maonero andi kuzviita i50-50 makamboita betting ndinonzi BTS both team to score zascore dzesapa idrowe. No, but Promise anoziva kuti ndine mukomana wangu. Iye nono anoziva, hazivi nemukadzi nono. Yeah, anoziva. BTS both team to score another dollar. Nhasi yamwa yese yatsika dopwe yamwa. So let me ask you, my sister, or let me tell you, my sister, iwewe you are cheating on him. You are cheating on her. Yaita draw. So my last question to you is, you guys, I want you to answer me one thing. What are you going to do now that muri kuchitana mese? Mese muri kuchitana apa hapana mboda kuswera chita beating around the bushes, tikarera beating around the horse or the trees. Because zviri pachenera. Bushes, they are not strong enough to be beaten. Muri kuchita sei? In now I can't keep dating him. Njizota ni mumwe musikana, no. Not like vakomana wapera and stuff, but Yo.
and I can't keep on dating you without nemumwe musikana ko iwewe. Yeah, I think anguna norms. I think tichangosita maboundaries. So uziya kuti ndine munhu wangu iwe ito zvaari kuita nemunhu wake. But I think manje point yakutaura manje I think Ashbude. Okay, so do you think you can carry on nemunhu wako iye akasiya munhu wake iwe siya munhu wako? Do you think you can carry on? Yeah, I think you can carry on. Kukunoku, do you think you can carry on iye akasiya munhu wake iwe siya munhu wako? Do you think you can carry on? No, I can't. Why? I can't. It's like I'm too pretty to then munhu akanchita. No. But you're cheating. No, I didn't cheat him. I didn't. Promise is my friend. Another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We don't know, man. How are we gonna settle this issue, or how are we gonna end this? You know, asatambosangana nazvo, asatambozviona zvinhu zvakadai so. Zvikutishamisawo senyika tiri kushokekana ende tiri kushamisika nazvo, tiri kubatikana zvakare. But let me ask you one last time, my brother. Do you still love him? Besides being angry? Yeah, Pichana. Yeah. Do you still love her? Yes. Okay. How about you, if you guys apologize to each other and then maybe settle things, you know what I'm saying? Talk at home, pasisina isusu media kana vechichi kana maziso akawanda 11,800 mutaurana mamika umbato tundebvu mudiwa wangu pakapotseka iwo bato mumwe wako shamari pakabhaizika. No, she's just a friend. Hell no, andingakwanisa kuti like aundudzotambana nanomsa wake no vanhu vanoshandidzana. No, I don't think it's anonosiya basa racho for you utsvaga rimwe. No, ndingambodane nemunhu anogara pamba asingaendoba. Anotsvaga rimwe. Will you offer him another job? Production kwedu tiramwe. Capital, no, I can't date him. No. Amchada. I was faithful to him. If the promises out is in and receive, I choose receive. Promise is my friend. So I want to say to him, thank you for your love. I can't continue. She's saying she's done. She can't continue. I don't think so. I was good at what maybe ndo zvangagara achida kuita saka atovoti atosa chance awanyatsinongwana puro take advantage. Hanzi matake advantage ke pamangomirira kuti you know kuti undokuda imondida inini no. Oh. All right, yeah. You know kuti ndokuda mira and then try advantage of me wainamba nefoni yako ndekuunderstand chiti munhu ane privacy yake the same way sakumbirwa kufoni yangu but zvinhu ngoti ndengoti zviyo singati neyako aubati yangu and then wondichita. I think inyayika tokwasangoita settle down just because tese tiri kuchita. I think tikangogara pasi tikawirirana anditambota issue yemamudzi kuti anotoma mudzu nezvimwe zvasina kutaura panapa zvakawanda ndanda kuti hangu zvikuenda public but zvakawanda zvasina kutaura asi munhu mukuru ndinokwanisa kuita secontroller but ndikugadzirisana. Okay, guys, I think you guys let us know in the comment section. Vana tichavatsvaga for part 2 chatotore number dzavo handitika tivatsvage for part 2 and then tozoziva kuti vakaita sei maissues avo. Maybe I feel like I always want to break relationships. For today I might say it's a win for me. Yapera handika, but I think in future wanagona a room to fix the things, you know what I'm saying? They can sit down and talk about it. Pasina maziso akavakuta akatova ndei filmi. So guys, ndodongo kutendai neita se nekubatika kwamaita maizha. I mean muchido sara panapa muchaurana ndoba yangu maoda wenda. All right, oye maita basa ndipe yenyu i4 saka hanzi phone yako inige nditati ndichibaya cameraman wangu. Let's move, boy. It's another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We out here and we chilling here in our park as usual. We just worked on this relationship. We don't know, man, if it's gonna be fixable, if they're gonna work on it. Kana vakazotaurana panyaya dzevanhu vanokumurana chitambo adzipindiro dzinonetsa kuti uite se udzinzwiri sei filmi. Saka I don't even know kuti vanogarisana here kana say the cameraman, did I handle this failure? Yeah, boy, go ahead.
you never know. Maizia. Pangwana anogadzisana. You about it, Rambanai, hey, this and that, blah blah blah, chi. Maizia. But anyways, guys, thank you for love and support. Thank you for everything that you're doing for me. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Keep on supporting me, man. Keep on doing what you're doing best, and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Prince Makara. Green apples.